Mamukasei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, muvigewo chitupa changu mukoma please, ndapota, uye zvekare musazoshare phone numbers angu kana nani zvake. So I was recruited into Satanism munomu muHarare apo pandakabva kuSouth Africa. Ndainge ndaenda kuSouth Africa, then I got deported, ndikadzoka kuno kuZim. Ndakaenda kuCape Town trying to join my other friend uyo ainge agara ariko kuCape Town, but unfortunately ndakati ndatanga kushanda ndokubva ndachizobatwa nemapurisa ndikachizodzoswa kuno kuZimbabwe. My mission is to sleep with married men only. Izvi zvakatanga kuitika muri mugore ra2015. Zita rangu muchanditi Tariro, uye zvekare I was born and raised kumfakose muno muHarare. I've never shared this story with anyone, not even my closest friends. Kana kuchechi ndinotoenda, but amen kuti sei pandangonzwa imwe confession ndasangana nechannel yenyu, ndabva ndaita sekunge pane changa chichindimanikidza kuti ndinge ndichikuudzai nyaya yangu. Izvi zvakaitika muri mugore ra2015 ndichangobva kuSouth Africa. I was only 23 by then. So ndabva kuSouth Africa mukoma, ndakatanga kutarisa situation yainge iri pamba nemaomero ainge akaita upenyu apa. I was the eldest in the family of 4. Tragedy struck in our family. Ndadzoka kuno apa tisina kana cent. Vabereki vangu vainge vashandisa kamari kavainge vainako kuti ndinge ndichienda kuSouth Africa. Unfortunately ndikabva ndabatwa nemapurisa. Ndadzoka kuno, my father passed away along Bulawayo Road, and then things crumbled. Mukoma zvainge zvakaoma. Takaviga baba nemari yemubatanidzirwa kuitira zvekubatsirwa nevanhu vekuchechi, zvekare nevamwewo vekuziva ndo vakatotibatsira nekuti painge pasina kana cent. I tried kutengesa zvakaita sana airtime, but hazvina kushanda zvachose. Ndo pandakatanga kudanana neumwe murume uyo ainge ari a married guy, and then that was when mukadzi wacho paakazozviziva akauya akanetsana neni naamai vangu achiti ndiri ure, zvekare achituka amai vangu. So ndo pandakabva ndachizowana basa. Then one evening ndakati ndichibva kubasa ndichitoenda kunokwira makombi, that was when this other beautiful woman uyo ainge aine motikari yake yainge iri yered, yainge yakanaka kwazvo, akabva achizonditarisa akatanga kutaura neni as if she had known me for years. Akandibvunza kuti ndainge ndichibva kupi ndichienda kupi. Ndikamuudza kuti ndainge ndichibva kubasa uye ndichienda kumba. Akabva anditi, so haudi here basa rekuti at the end of the day unozoitawo motikari yako? Ndakamubvunza kuti rainge riri basa rei apa, we were strangers. Zvekare ndikati how can I trust you nekuti tangosangana izvezvi then wava kutoda kutondipa basa? Ko kana kuri kunzi unenge uchida kuzonotengesa upenyu hwangu? Akaseka akati ini handisi type iyoyo. Akabva ati ainge aine umwe mukadzi uyo ainge achigara kuGreendale uko kwainge kuine lodge, saka palodge ipapo painge pachidiwa vasikana vebasa. She introduced herself to me. Akabva ati zita rake anonzi Mainenzi, saka ane friend yake who had a lodge kuGreendale uko, saka ainge akanzwa friend yake achiti ainge achida vasikana vebasa vanenge vachizoshanda palodge pake. Ndakatotenda Mwari paya. Ndikabva ndati okay, zvinoita here kuti mutipe directions so that mangwana ndinge ndichizoendako? Akabva ati kana uchida izvezvi ndinokwanisa kuenda newe. Ndakabvuma mukoma because ndakati ndichitaura naye voice rake rainge riri very soft mukutaura, zvekuti ndakatanga kutevedzera zvose izvo zvaainge achida kuti ndinge ndichiita. Takazoendako
kuGreendale that very same night. Tasvikako ndo pandakabva ndachizosangana nemukadzi uyo wacho ainge achitsvaka vasikana vebasa. Akabva andizonditi kana ndainge ndiri ready ndaikwanisa kutotanga basa, kutotanga kutoshanda that very same night. Ndakabva ndamuudza kuti I was not yet ready nekuti kana hembe ndainge ndisina dzekuzochinja. So she then took me to our house kumufakose that very same night. Ndokubva achizotaura naamai vangu. Mama vakandibvunza kuti saka watofunga here kuti unge uchirongedza unge uchienda kubasa? Ndikati ehe mama, ndatofunga kuti ndinge ndichienda kubasa. I then informed mai vaya vamwe vandainge ndichishandira, ndikavaudza kuti basa ndainge ndava kusada, and then I returned back to that lodge. I was then given my own room. Painge pagara paine vamwe vasikana vaviri avo vainge vachishandapo palodge ipapo, vainge vakatoinitiatwawo mune zvinhu zvesatanism. The first night after ndarakedzwa room yandakanzi iyi ndo ichazova room yako, ndakatorwa ndikabva ndachizonorara mune imwe room. I remember kuti ndapindamo muspare macho mandakanzi ndo mandicharara for the first night. Mainge muine rimwe zimira rainge rakakura chaizvo, asi zimira iri rainge rakavharwa nemucheka wered. I tried to mind my own business. Vasikana vaya vakauya nechikafu. Mushure mekunge vauya nechikafu mukomanashi, ndipo apo pandakatanga kudya, asi ndakaita like a vision. Pandainge ndichidya raisi riya, ndakaona sekunge muplate mainge makazara hozhwa nehohwa, but pandakabwaira zvekare ndikaona kuti chainge chava chikafu chainge chiri normal chandainge ndaunzirwa nevasikana vaya. Apa ndichidya vainge vasingatauri, vainge vakangonditarisa mukoma. Pandakangovhunduka vakabva vasimuka vakadzokera kumarooms avo. Ndo pandakabva ndachizotanga kungonzwa kupera simba, and then I went to bed. Ndakati ndakarara mukomanashi, ndo pandakatanga kurota mukadzi uyu akauya kwandiri. Mukadzi uyu ainge akapfeka crown, apa ainge akanaka chaizvo. Ndakaona kuti ainge akagara pamusoro peimwe chair as if she was a queen, and zvechokwadi she was a queen. Chair iyoyo yainge akagara pamusoro payo yainge yakagadzikwa pamusoro peimwe mhuka, but iri mhuka yemumvura, but ichikwanisa zvekare kuzvichinja, kuzvishandura zvekuti kana ikabuda mumvura inotanga kufamba. Mhuka iyi yainge yakakura kuita kunge nzou, but isina kufanana nenzou. Yainge ine tumakumbo tudiki diki, but ine musoro weshumba. Mhuka iyi yainge yakanyorwa pahuma payo kuti the queen of the waters. Mukadzi iyeye ndakangomurota like a vision, ndokubva ndatopepuka. Pandakapepuka mukoma, mumba mainge muine chiedza, se zvinongoita masikati kuti mumba munenge muine chiedza. Apa wainge uri usiku. Ndakati ndichitarisa kandorindori kandaishandisa mazuva acho iwawo, it was somewhere kuma past 1 am. Kubva ipapo handina kana kuzomborara from 1 am. Inge ndakangogara chete ndichingoona mavisions, but ndinge ndava kuda kubatwa nehope. Saka mangwana acho makuseni ndakatya kuti ndinge ndichiudza vamwe vasikana vandainge ndichishanda navo. Ndikati kana kuri kunzi ndikavaudza kuti izvi ndo zviri kuitika, vanokwanisa kuti maybe ndiri munhu ane madhimoni. Ndainge ndichida kuudza amai vangu. Pandakavafonera mukomanashi tainge tisingatonzwanani, vachingoti hello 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 hello, uri kundinzwa here? So ndakabva ndachizongosiyana nazvo. Ndakaita almost 1 week ndichingorota hope idzodzo. Saka sezvo ndainge ndisati ndaudza vasikana vaya, ndozvavainge vakatopira kuti ndinge ndichizopiwa room yangu. Saka each and every night vaingonditi tanzina mama urare zvekare muroom iya, and they would bring the same food mukoma, but chainaka hacho chikafu. But ndaiti ndichitanga kudya ndaiona vision rehohwa nehozhwa muplate, uye zvekare waini yavaindipa inenge yakakora but yainaka. But vakazondiudza kuti
waini yavainge vachindipa rainge ritori ropa remunhu vachiti vanoshandidzana neumwe doctor musatanist zvekare ndiye anovawanira ropa revanhu. So one day umwe musikana wacho ndakazongofila comfortable kuti ndige ndichitaura naye, ndopandakabva ndamuudza kuti ndainge ndiine zvinhu zvainge zvichindinetsa. Saka mupfungwa dzangu ndaifungidzira kuti zvimwe kuda painge paine munhu weukama uyo ainge asingafariri kubudirira kwedu, ainge akatorwadziwa zvimwe kuda kuti ndainge ndakawana basa. Shungu dzake dziri dzekuti tingova tiri vanhu vekuti vanogara vachingotambudzika nguva dzose. So ndakabva ndamuudza zvose zvainge zvichindishungurudza mumwoyo mangu. Akabva ati ahoho, ko wakadii kundiudza izvezvi ungadai watova nerumu yako? Ndakabva ndamubvunza kuti what do you mean kana uchiti I was supposed to tell you, uye zvekare kana ndikakuudza ndinobva ndapiwa rumu yangu. Akangoti zvimwe zvacho unofanira kuti unge uchingoritawo situation pachezvako, iwe hauoni here kuti murumu maunorara ndo muri kukonzeresa kuti uite mavisions? Ndikati mavisions like how? Akabva ati kwandiri iro mira riya iro rainge riri mumurumu muya mandainge ndichirara, mira racho iroro ndo raikonzeresa kuti munhu ange achiita mavisions. So akabva ati kana uchifungidzira kuti ndiri kunyepa handei murumu imomo. So akabva achizodaidza umwe musikana uyo watainge tichishanda naye. Saka musikana yeye I thought kuti achatanga kutomuudza kuti chii chiri kuitika kwandiri, but she understood everything. Akangouya and she hugged me. Akabva ati please do not panic, zvinhu zvakadai so zvinoitika. Kana neniwo pandakatanga kushanda panapa I used to have those visions, but I understood kuti I was chosen for a mission and I have an assignment. Zvinhu zvavainge vava kutaura paya zvimwe zvacho ndainge ndava kusatozvinzwisisa. Ndobva tachizoenda murumu muya. Saka akabva achizoti kana ndikagara ndakuratidza zvirimo mumira umu, ziva kuti upenyu hwako unenge watochinja like forever and unenge watova part of our kingdom. Ndikabva ndati okay, it is fine. Ndainge ndatova curious, ndainge ndichida kuziva kuti chii chainge chirimo mumira imomo. So akabva achizovhura mucheka uya wered mukoma. Ndakaona chimwe chimhuka chainge chakaita kunge spider chainge chirimo imomo. Chimhuka ichi chakabuda chikauya chikandiruma and then I fainted. Ndakazomuka about 6 hours later. Ndokubva ndachizofind out kuti tainge tisisipo palodge ipapo, tainge tava kune imwe imba iyo iri kuBorodale. Tiriko ikoko mukoma ndopakauya umwe mukadzi uyu ndakati ndakamutarisa ndakabva ndaona kuti ndiye uyo wandaigara ndichirota ari pamusoro pechimwe chimhuka chainge chakaita kunge nzou uye zvekare chiine face yeshumba chakanyorwa pauma kuti Queen of the Waters. Akauya akabva anditi usatya mwana nekuti wasvika pamuzinda. So ndakabva ndanzi ndige ndichipfugama ndikaudzwa kuti mukadzi iyeye ndiye ainge ari mutungamiriri wedu uye ndaisafanira kuti ndinge ndichiita direct eye contact naye. Saka ndakabva ndapfugamawo nguva yose ainge achitaura neni. Ndainge ndakangotsikitsira sezvainge zvakaita vamwe vakadzi avo vatainge tiinavo. Pakazotouya vamwe vakadzi vainge vatori mbinga including nevasikana vaya. That was when I was initiated. Ndakapiwa chidheka. Mudheka umu mainge muine ropa. Ndokubva ndainzi ndinge ndichinwa ropa. Saka apa ndainge ndava kuziva kuti rainge ritori ropa remunhu randainge ndichinwa. Ndakangoti ndichatanga kunwa ndokubva ndanzwa ndichida kurutsa. Mukadzi uya akauya pandiri. Ainge aine imwe ring yake iyo yaakavhura. Muring umu mune kanhu kakabuda. Kanhu ikako mukoma kakati kapinda mandiri. Ndokubva ndatotanga kutonzwa ndichida ropa, kutonwa ropa rese rainge riri mudheka. Ndikatokumbira rimwe zvekare ndakapiwa. Pandakazoti ndainge ndichida kuti ndige ndichinwa rimwe ropa zvekare ndopandakanzi ndaizozvimbirwa naro ropa since body yangu yainge isati yanyatsokujaira kunwa ropa rakawanda panguva imwe chete. Ndakanwa madheka maviri ainge akazara neropa. Ndaitonzwa ropa iroro richindinakira kuita sekunge munhu ari kunwa drink.
within 6 months mukoma ndainge ndava nemari, ndatova nemotikari yangu. Then ndakabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndiine mari zvangu, but ndaifanira kuti ndige ndichizogara kumaflats ekumaAvenues, nekuti ikoko ndiko kwainge kuine misheni yangu, kwandainge ndichifanira kuti misheni yangu. Saka basa randinoita mukoma ndinongoita sekunge ndinotengesa hangu muviri wangu, but ndakachipa zvisingaiti. Kana maclients angu vanotozviziva kuti ndakachipa. Kunyange munhu akauya kwandiri aine mari yaanenge ainayo, ndinongoibvuma, handimborambi. Saka ndinodanana nemapasta, ndinodanana nevarume vakaroora vakachata, maprofits, malawyer, mabusinessmen. Vazhinji vanondida zvokuti munhu anokwanisa kutondiudza kuti anenge achida kunditengera imba, but kazhinji kacho handibvume zvangu, nekuti hazvisiri izvo zvandinenge ndichida paari munhu iyeye. Kana ari emerit man, chandinenge ndichingoda ndechekuti ndinge ndichimusvibisa, ndo misheni yangu. Vazhinji vacho by the time apo pandinozonomuramba anosara asina kana chaanenge ainacho. Kunyange zvikanzi tikasangana munhu ari a very big businessman, anosvika pastage yekuti anosara asina kana chouviri chokubata, ende kana kuri kunzi akazorambwa nemudzimai wake, ndinofara chaizvo ende ndinopiwa mablessings mukingdom. Miko dzakandiremera uye zvekare dzakandirwadza soon after ndabva mukutengerwa motikari, ndipo apo pandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiita mwedzi wose ndichiti kana ndodya sadza ndinodya sadza nenyama yekitsi, asi iri mbishi isina munyu. Kitsi idzi mukoma taitoswera tichidzivhima ndichibatsirwa nevamwe, then tobva tatodziuraya kitsi idzodzo. Ndo miko dzakanyanyisa kundirwadza when I was initiated. Saka ndinofara chaizvo kana ndikaona mamarriages evanhu achiparara. Pari zvino ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 ekuberekwa, handina mwana. Dzimwe nguva ndinongorara ndakasvinura usiku hwose, mari iripo zvayo, asi basa iri randinoita harisi basa randaifungidzira kuti ndo randichaita kweupenyu hwangu hwose, kurarama ndichiita zvekutengesa muviri wangu kupinda mumabhawa, asi ndichingozviita nekuda kwekuti ndo misheni iyo yandakapiwa. But I have to complete my mission. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. This is the first step vahanzvadzi, kutoreurura uko kwamatoita, that is the first step. Zvamati manga muchinzwa mumwoyo menyu muchinzi reurura ndimweya mutsvene. Zvamunokwanisa kuita ndezvekuti munokwanisa kudownloada Bible mufoni menyu, mopota muchiverenga Bible renyu. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.